Nhasi tiri muno muguta reHarare kunzvimbo inonzi Melbourne. Ndaenda kunoona muzukuru wangu anonzi Tafadzwa Masanzika uyo ane makore 26 ekuberekwa. Aiwa, Tafadzwa Masanzika ndimakanika. Ari makanika kudaro ane condition yaanorarama nayo iyo yaasina kutendera kuti inge iri inomurambidza kana kumumisa kuti ange ari anoita basa iro raanoda nemwoyo wose, basa reumakanika. Aiwa, ndichida kutendai nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Kana uchangotanga kutibatawo nhasi, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Aiwa, handei tinozoonera. Hey, muzukuru zvukudidi? Mushe Ari sei mabasa? Mabasa ndiwaya tiri kungodaro. Handiti? Tiri kungodaro. Excellent. Right, muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti unombonzani muzukuru, endewo wakatanga rini basa rako rechimakanika? Alright. Ini ndinonzi Tafadzwa Masanzika. Ndinogara muno muHarare. But ndakakurira hangu kuBhendura, Chwaridzo. Yesu nda muno muHarare. Zvechimakanika ndakazvitanga 2019. Ndakainspirewawo nemumwe murume. Unfortunately kuti is now late. Aiwa ane condition inenge yangu. He was disabled. Ndiye akandiinspire kuti mbana wangu, you can do something in life than kuti wongomira uchiti necondition yandiri. If you feel you are able, you can do something. So 2019 akandi motivate, akanditi kune college iriko iri kuitiswa ma courses welding, mechanics ne carpentry. Pane vanokwanisa kudi kuoffer kuti vakubhadharire kana uchingoda kuchikwanisa. Then I decided kuti it's better kuti ndingowanawo skill randogona kushanda naro muupenyu hwangu, maybe zvinhu zvinogona kuita nani. And then I started kuenda college ikoko 2019. Ndakapedza gore rese ndiriko. And then 2020 ndakauya muno muHarare ndakaita apprentice yangu 2020 yese. And ndakapedza ndakadzokera futi kucollege ikoko 2021. And ndakapedza course yangu ndakaita mechanics dzese, ma-systems ese. Ndinobata ma-systems ese class 3 motor mechanics. So as for now ndiri muno muHarare, ndiri kubata ndiri paMeric Park Melbourne kunoku. Ndo pandiri kubata ndiri ndakamirira ma-results angu asati abuda ma-certificates. Pandakaita apprentice tainyanya specialize ne-suspension system. But inini semunhu akaenda kucourse ino include ma-systems ese, I do all systems. So ndinoita mota diki idzodzi, mota hombe dzese ndinosanganisa, suspension system, braking system, engines, services, diagnosis, ma-overhauls tinoita futi takadaro. So ndo pandiri panapa. And I'm glad to be in this industry because ndikuona kuti shungu dzangu nemabatiro andiri kuita zvikuratidza hope mulife mangu. Nevandinobatirawo vari kubhilivhawo mandiri 2-3 ivavo vari kubva vaudzawo vamwe upenyu hwangu ndiri kuona kuti huri kuchinja than zvandaimbova before kana zvandaimbobata ndichiita before ndaenda kucollege yemotor mechanics ndakuita mechanics. Right, inini so far mufamily medu takazvarwa tiri 4. And I'm the first born. Ndakasiyira vaning'ina vangu 3. Daddy is unfortunately kuti is late now. So far inini ndiri muno muHarare, but mai vangu nevaning'ina vangu vanogara kuBhendura. And ndingatoti ndini ndiri kuvachengeta, ndiri kukwanisa kuendesa vaning'ina vangu kuchikoro because mai vangu so far mabasa avari kuita haanyatsovakwanisira kuti vakwanise kuendesa vaning'ina vangu vese kuchikoro. So at the moment, and
I am the breadwinner. Ndindotoona kuti vadyei, vanin'ina vangu vapfekei, zvakadaro. But inini hangu sofa ndiri muno muHarare, ndinoti ndakabata zvanoenda bata ndomhanya ndonovadongorera vanin'ina vangu ndichikonfirma kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Ndo mamiriro akaita ndezvipiwo mukoma Tafadzwa zvamunokurudzirawo kune vanhu out there vanorarama necondition yavanayo, vanorarama nedisability, ndezvipi zvamunovakurudzirawo hama idzodzo? Actually ndingati handinyanyo kukurudzira vari disabled chete, because out there kune vamwe vasitori disabled but vari kuita zvinhu zvekuti unotoshamisika kuti but why munhu ari kuita zvinhu zvakadai achitadza kuita zvinhu zvinoita kuti abatsirike muupenyu. So ndinoda kuti kune munhu wese, everyone ari kunzoko, upenyu ndehwako munhu, ndounofanira kutouronga kuti unoda kuti uite sei. Hapana munhu anokurongera upenyu wakagara. So to everyone out there, you must stand up and do action. Hakuna munhu anonzi haagone kuita anything mulife, hakuna. Iwewe wakangozviti inini this and that I can do it, and for sure ukateerera shungu dzako unokwanisa kuzviita. Everything is possible. Anything you can do kuti upenyu hwako hushanduke than kuti kungomira ogara. You end up wakuita zvinhu zviri unnecessary mulife, wakarasikirwa nezvinhu zvakawanda nekuda kwekupererwa nekufunga kuti ndochiita zvipi. But ndinoda kukurudzira hangu kunyanya vari disabled, aripo maorganizations ari kubatsirawo kuendesa kumacourse for free, zvokuti unokwanisa kuzviitirawo zvinhu zvako zvichienderana nenhengerini necondition yaunenge unayo, kuti unokwanisa kuita zvipi. Inini iyi ndakaona kuti ndinozvikwanisa because condition yandiri inonditendera, and neshungu dzangu dzinotondipusha kuti ndikwanise kuzviita. So ngatisimukei, tiite action, titsvage vanotibatsira kuti tisvike patinoda kusvika. Ngatisangofunga takagara, ngatiitei action. Sezvandakaita ini, ndakangoudzwa ka1 but ndakaisa effort kutsvaga kuti ndekupi nekupi kwacho kwandingaende kuti ndinodzidza kuita mabasa emaoko, and ndakakuwana, ndakawanawo sponsorship, ndakakwanisa kuita. And handisati ndatogumira ipapa, so far ndichiri muclass 3 journeyman, but ndiri kutoshuwa kuti ndidzike kusvika kuclass 1, so that ndinokwanisa kuzomotivatewo vari kumashure kwangu vandiri kuona vari less privileged kuti tisvike pandinenge ndasvikawo inini. Saka ndinongokurudzira munhu wese, anyone, munhu wese, kuti kana usati waane zvaunoti izvi unokwanisa kuita, tsvaga rubatsiro, udzidze kuita zvinhu mulife. Angava mabasa emaoko, kungave kuita sei, zvibatsire, unowanawo vanokubatsira. Saka mukoma Tafadzwa ndiudzei, imimi pabasa renyu mune machallenges amunosangana nawo, ndeapi mamwe machallenges amunosangana nawo pabasa renyu? Alright. So far machallenges andingati ndiri kufesa panyaya yemaequipments ekushandisa. Okay. Ndinawo but handisati ndane akanyatsoti kwanirei, because fanira kuti unoona kuwana munhu aroda kuitirwa suspension yerori, of which panoda mazijegi anoenderana netonnage yemota yacho. Saka maequipments ekushandisa nematools pane mamwe handisati ndanawo so far. Alright. Then so far ndichiri hangu under another company, so ndine machallenges ekuti ndinoona kuita yangu personal client yekuti inenge ida kuitirwa basa. So normally ndinowanzozviita hangu Saturday and Sunday, ndo pandine maoff days hangu. Sezvatakaita izvezvi nhasi uri musi weSunday kudai izvi, patiri kutoita video rinai. So kune vangada kukubatai, vanokubatai sei? Vamwe vanogona kutongokufarirai vachikuonai pavidhio rino iri, oda kutoti imimi specifically mumuitire basa, vanokubatai sei? Right, ndinowanika pamaplatforms almost ese.
Okay. Right. Facebook is Tafadzwa Masanzika. Okay. Then on Instagram is Tafadzwa Masanzika. Right. Panamba idzodzi ndinobatika pama voice calls nepa WhatsApp at the same time. All right. Yeah. All right. Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muchitsigira zvandinotenda kuti aiwa muchamira natafadzwa kune vanenge vachida kubatsira sezvamanzwa kuti zvoni achangotangawo basa iri ari kutaurawo zvekuti ane equipment yaasina. Ndinoziva kuti vazukuru vangu variko vamwe pamwe anitori neequipment yaasingachashandise. Munokwanisa kuvabata panhamba dziri pascreen idzo mobva makurukurana mukoma Tafadzwa tobatsira nehama yedu. Aiwa, chida kungoramba chikutendai nekuramba muchitsigira Saint TV. Mukoma Tafadzwa, thank you very much nekunge muinesu pazuva ranhasi. Thank you Uncle, ndinotenda. Aiwa, from Uncle Saint namukoma Tafadzwa pari zvino chiti much love.